Makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu cheDumats Films apo panonzi pa Cross the Border tiri pano pa YouTube. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mumunde yechando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga ari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold muno South Africa zvino I think isusu takaya South Africa expire best before because vamwe kudhara vaigona kuita zvinhu even isusu tiri kumusha kudhara vaigona kuti tichiona vana Snelton yakanzi 60 rand 100 rand imari shoma because back home tichishandisa mayusa but kana wasvika muno mureality chaiko zvinhu zvakaoma and wese iye zvino nana Dudula ava uri kuona kuti pauri kushanda munhu akangoziva kuti you're an illegal immigrant uri muforeigner kana kuti mapapers ako haasina kumira bo mwedzi watoshanda zvakanaka mawirirana anodecida kukusakupa mari anogona kudecida kuti ndichakupa half and even akakupa half kana kuti akasakupa kunoripota chaiko it's quite rare because newe uri kupisa uchisvika vachakudza kuti uri kutsvage kuni anotokupindurawo rafu yako yaanotopindura saka unozoona kuti wapa disadvantage wozoona kuti alright ndanguri ndichishinga all these years from 2019 muna October till now ndakufuzvibvunza mabvunzo ekuti okay handisati ndamboreisa mari yekuti besides yerent nechikafu ndiseve ndiendese mwana kana kuti inini ndiende ukaudza baba vemwana kuti okay ndo situation ndiwo wakatiunza kunoku uchiti tadzokererana uchiti inini ndichishanda kunoku mandiwanira basa namama tinge tichibetserana iwe uri kuZimbabwe inini tichibatirana wozoya tichibatana semuri hazvina kufamba saizvozvo okay I accept defeat kuti ndakaita balance I accept to be naive kuti I was naive handiti but situation on the ground komwana vanhu vakawanda vanoramba nani saka ndakambonzwa kunzi munhu ndini ndotofila like somehow ndini wekutanga aita stupid kana dofu rekupedzisira kutrusta munhu rume kusvika kune imwe nyika yausati wambogara kunokwasiyana nekumusha kuti unokumbira next door neighbor kuti ndokumbira upfu kuno hakumbirwi chinhu kana usina huna zvavharana kana usina chinhu hauna mwana ari kurara nenzara mwana izvino ari kugara ane fee because he cannot play freely patiri kugara pane maZulu handitika territory yavo haatowadi kuziva kuti pane mukwerekwere inini chaiko ndotofamba changu kungoti savona ndichitobuda ndichidzoka kuzvivharira ihigh and goodbye hapana kuti unombogara wokumboti nhasi ndodaurwa nezuva panze kana ndaurwa nezuva panze kutobuda kunze kweflat wotoenda kumapaki uko ndokwaunotandarira wosununguka kana ndichida kutererawo zvinhu zvine chishona mukati kuisa maearphones wodzikisa hakuna kuterera music yekumusha kuti vazive kuti uri weko cause vanotokuvadzana nevamwe vatorwa vatinotovaona saka nongo chitoziva apa kutogarira kuti ndo pakati chipei padhuze futi pedyo nechikoro chemwana of which iye zvino ndatongoona kuti zvinani kutosiya zvese tidzokere kumusha ndosaka ndapedzisira ndapotera kuti ndikwanise kuuya pachirongwa cause mwana
ave wounded. Zvinhu izvozvo ane 13 years. Ukaona muri munhu wamai, mwana ari kuda something, iwe uri kuita budget yekumunzwa kuti hupfu chimbomira mari iyi iite zvakati. Haana kana opportunity yekuti ari kutambawo sevamwe vana, amboitawo mamistake ari childly like. Paari kuda kukuudza kuti mama kuchikoro kwanga uchinzi kwakati, iwe uri kubhizi kufunga kuti ndine kubasa kwakati, no mwana wangu shut up, ndiri kuda kuzorora. Handisisina that opportunities kuva mai vaiva naye. I used to be friends nemwana wangu, but frustration nekupererwa every time ndiri on the go. Handina time yekuti okay, nhasi mwana wangu katombogara tombotandara sezvinoita vamwe uchirelaxa. You don't have that time, no, because uri kuziva to right nezuro ndawana 200 mwedzi uri kupera, nguva iri kufamba, zvinhu zviri kuda kutsvagwa. Izvi zvino Christmas haana kutomunzwa kuti haiwa shama tosora tiri mumba takazvivharira so long tabhadhara rent, but mwana ari kushuva kuva baba vachona ndiri kutaura navo communicate, but munhu ari kukuudza amupedzera audza mwana mama messages anorwadza kukuudza kuti gara ikoko, kana makuda kuuya kuZimbabwe titange tamuudza. Tichitanga kuuya kuSouth Africa Ramaphosa hatina kumuudza. Ndakutofanira kutanga ndasuma kuti ndakudzoka. For what purpose? Tumira mwana mari yebhasi auyi wosaina according kumapapers kuti tiri kubvumirana kuti haasi kuda. Auda kuti inini ndiende ini papark station. Park station haumbooni munhu waunoziva. Unoona uchitosangana nevanhu vari kutotrafika vana vacho. Mangwana kunzi zvafamba nezvimwe, God forbid, but munhu unofanira kuva nemaoptions awo. Right, zvafamba nezvimwe, mwana opinda into trouble, anozvimiririra. Mangwana ndinde ndakusonzi ndakutobuda munews manje amai ve vakaita kuti mwana akuvare mubhazi kana kuti vakaita child trafficking, nokuti unenge usingazvizivi. Mwana ari safe achifamba nemai vake kana nababa wake, but ari kuramba kutora vana sisi vangu, vana vangu vasikana vakatorwa namai ava, they are all together namai vangu. But ndakaona kuti vana upbringing yavakapiwa from ma-abortions, pregnancy, ndane vazukuru vaviri vandoda zvisingaiti, but I have no way yekukorekta mwana. Handina way yekuti ndinoudza mwana kuti okay, iwewe zvauri kuita zviri wrong. Anoudza kuti uri old school, but kudhara waiudzwa kuti mwana unofamba so, wairayira mwana kuti unoita so. Asi mbuya vakangoona mwana ane mari kungogamuchira zvinenge zviripo. Kuti ndirwe namai kana Bible chaiko rinoti kudza mai yako nababa wako kuti mazuva awedzere. But pauri kuzama kuvaonesa kuti honei mukuresva vana. Handiti vana they are intelligent, vana vanogona kushandira nemaoko. That's one thing I'm grateful for. Zvavakadzidzisa, even zvavakatidzidzisa isusu kuti sagarire maoko tikwanise kuzvishandira. But vana hunhu kana kuiswa pari safe, vana vari kuexploitwa. Ndingatotaura kudaro because haungati munhu ari older than inini atova murume wemwana ane 20 years, of which toti vakasangana ane 16, 18. Even inini pandakaita iye wacho namwana wangu kuti azova namai vangu kunoku, I was 17, I was childish. Ndosaka ndakabvuma kuti vatore, ndikatovasainira affidavit kutoti ai makaita chingwena, I'm giving my mother legal guardianship or legal custody, kuti naivo chero pavanenge vachipinda maproblems vari kuno kujoni vange vari safe, vaitoprodusa pavaienda kuchipatara. Ndichiti mai vanorwira mwana wavo, but kana mai vakuurasa kana kuti zvakuramba zvidzokorodzwa, mangwana tiita kuti generational case pasina kuri kuzviitira. Because kana uchiona kuti zvinhu zvichiripita zvaitika kuna mai zvakuitika kune mwana zvichingoendeka, pane zviri kuitika zvavanofanira kutarisa ivo semubereki wokuti why is this thing chichiitika. And inini samai vacho ndakuti okay, ndiri mudiki but ndiri kuona this and this. Tisangorarama tiri mubitterness. Ndangonamatira kuti Mwari dai akangopindira pavana vangu vawanewo counseling yekugara pasi zviri pachifuva chavo vakwanise kumove on in life. Number 2 odzokera back to school nekugona kwake, Mwari amuropafadze achienda mukomana awanewo counseling kuti not all men are bad, not everywhere is violence. Kwatogara isusu kuna mavone gunshots is every day, manhere ega ega starting from 12 yezo kuenda kuChristmas. Vanhu vachiita mafireworks unototya kupfuura because mumwe ari kukanda fridge pasi pebalcony, ukangopfuura ipapo panewo wakwara. Vari kutesta pfuti dzavo mafireworks achiita newo unogona kungoita crossfire.
Mubvunzo wangu kuna baba vemwana wangu mabasa machena kungovhunza kuti mwana wako kunzi apinda crossfire. You are very quick to blame vanhu, but are you also asking yourself questions kuti newewo uri correct here pazvese? Mwana izvezvizvi ari kutambura, haana hembe, haana chinyi. Pandaida kudzingwa zvimwe zvinhu zvakabudiswa panze zvikaenda, angosara nematrauzi 3, majuzi ndiwawo akapfeka bamunini. Haana kana chikunzi I'm looking good, ndiri mujoni. Ungati munhu akarasirwa kumabvoko choko akasara kumusha uko. Haana anything to say. Neno I enjoyed South Africa. Kungoziva kuti I was running away. Tati tikaona mapurisa tombofamba takachinja short left. Kana nachida kudza mama chinonakidza ndakumbochinja ndombotaura nechirudzi chisiri changu kuti tisasungwe. Kana kuti mama wanga chimboenda 3 weeks vasipo, iye ari ega. Mwana ari kudawo attention, mai ari kuchengeta vamwe vana vevamwe vanhu uko. Just because handina option, ndigare nemwana, hapana mari yekuti tibhadhare rent. Tetatu ama street kid mujoni. Direge kushanda, tishande kwachona dzimwe nguva uchapiwi mari nekuti you are illegal immigrant. Saka ini ndachingokumbira kuti ndidzokere kumusha, ndoshandoshuva nekuwanawo pekutangira. Handisi munhu anoshara kuforoma zvidhina ndakugona. Kubika ndinogona. Zvazhinji ndanchita ndichidzidza kugadzira zvimazozo ndakudzidzira kusosha nguve uku ndichidzidzisiwa nevamwe vekumusha. But I'm not yet perfect. But handisi munhu anoshara basa. I'm willing to start something, project, whichever. Yekuti ndiwanewo something chekuti ndichisvika kumusha ndichigadzisa zvinhu zvangu upenyu hwangu. Zvababa ava namaini nawo ndoti Mwari avawanire nyasha, because I'm not there, but ndinoshuva kuti ndirwire chiri cheo zvandashandira ndezvemwana wangu. Ndawesta makore akawanda because of this man. Ndichiti tidzoke tichikumbira ndikazamawo kuti ndiuye, but I've never raised mari yekuti ite basi. Ndandichitaura vamwe vachifungwa kuti majokes kuti ndokumbira kuenda kumusha. Even hama chaiwo kukumbira munhu anokudza kuti ndine family yangu, but anokangana kuti ndikafa muno mujoni ndivo the first people kuwana mari dzemacoffin vakuproduce. Vanoda kuti vagozotipa memory yakuti makanga kanaka, but tisingawirirani. Vanoda kumirira kuzotenga coffin kudzaya reputation anzi rest in peace vangu. Asi ndiri mupenyu ndiri kuti mari yakachipa ndakagara mubhazi ndidzokere kumusha. Vanhu vari kuramba. MaFacebook ndapinda ndichikumbira ndichitaura. I even motivate others, but zvondirwadza when inini myself ndiri kutadza kuaccomplish kuti ndiende kumusha kwandajaira, kwandoziva kuti simba rangu. It's more like I'm a fish out of water. Ndidzokera, I've learned, yes, I'm grateful ndadzidza zvakawanda muSouth Africa. It has humbled me. Nharo dziya dzandaiva ndinadzo kudhara dziya dzakapera. Because kunoku kune zvigono chaizvo. I've learned a lot. And ndakadzidza kuti even kumamisha chako you can do a lot of projects. Zvinova zvandinazvo zvekuti zvichabetserawo vari kumushawo zvandinazvo. But ndokumbira kudzokera kumusha. Ndazoneta. Kaona munhu wauya pamaprograms akaita seano, ndaimboonawo vamwe ndichidzidzawo, but anambofunga kuti ndichavawo panzvimbo ino. But ukaona munhu asvika unenge wapererwa, because I have to be strong for mwana wangu, for vana vangu actually. Kuti yes, mumuri mungava nekurwisana kana kuti kuvengana, but chinorwadza kuti vakuru vakarasika, isu vana tichaendepi? Musoro wetreni mumuri yedu wakabeuka. Saka isu matroko hatisisina kwekuenda. Mune munhu anenge akuita zvake. Mukoma wangu anenge ane mhuri yake. Murora wokudza kuti isu tomboita zvemuri, but mangwana tingori same family. Kana nhamo yakuuya yakuwira munhu kana muchiona kuti munhu hamumudi, chingomisai munhu mupabhazi momeka shoti ari safe, asvika kwaari kuenda zvakanaka, tani kuti kwopera makore sezvaita mupenyu hwangu
munhu achingoshanda 1 rand 1 rand 1 rand pa1 rand ipapo mubafunge bcause vamwe vanogona kuti munhu wagarisa makore akawanda. Vamwe hatina shavire chihure because mungandomboseka. Ndakambobvunzwa nemwana wangu kunzi mama, I remember dede vachiti muri hure, why imi musina boyfriend? Kuona mwana akutoti tichagire stepfather, wamuudza iwe kuti I don't have the time, plus munhu anenge achida mai kwete vana. Imimi first I have to take you to school. Ndaisa life yangu pahold, but ndazoona kuti even vandiri kuchengetera rudzi rwacho are not grateful. Because munhu akangoudzwa kuti mwana wako is not safe as a father or as a parent kana kuti hama yemwana iyeye, nemiwo you are also responsible kuti mukangonzwa kuti mwana is not safe mokurumidza, because mangwana ndimi mokurumidza kushoropodza kunzi vana mai vanga vari benzi. Umwe munhu anosvika pakupererwa, munhu anozviuraya oraya vana. Macomments amema kuisa kunzi mai vanga vari benzi, hanzi nzwa iremerwi nesanzu, but ukaona wasvika pasituation iyi inenge yarema, sanzu rinomborema nesituation. Ndosaka ndauya kunyika kuti mundibetserewo. Handisi munhu ane usimbe, basa rese handishari ndinokwanisa kuita. Handina rekuti kwanzi rechirume rinorema rinodii ndinokwanisa. Ndinomborwara but I always tell myself kuti hazviiti. It can never define. Ndinotoshinga kutoshandisa maoko angu cheko kuti ndirime ndishande for my kids. And I believe I can build a better future for vana vangu even ndisina baba vacho. Asi chishuwo changu akuti ndidzokerewo kumusha, ndiwane pekutangira, ndisava problem kuidzwa hama sinondiona sechinhu. Ndisasvike ndichinetsana nemunhu mudzimba dzavo, ndisvike ndichiwana pekutangira pekuti ndikutengesa kana kuti ndikubika kana kuti ndikudini. Because muno mujoni naita cleaning service zvokuitira vanhu, but munhu wakutongotya kufamba paunenge uchidedzwa neclient hauchakwanisi kufamba, mapurisa anenge aripo. Sometimes kumwe haukwanisi kuenda nemwana because of transport kana kuti kure, wakufanira kungosvika uchiclean, and kufamba nemwana it does not seem professional kana uchicleanira vanhu madoor to door. Vanenge vakutoti munhu akutoya netrailer yake, isusu tikuti tiuya kuzocleana ari kuuya kunge atova holiday. Saka unenge wakungoenda wega, but zvozakutyisa kuti ukasungwa, handina munhu wakufonera mujoni kuti alright ndasungwa ndokumbirawo. Ndakambosungwa paPretoria apo, ndakashaya munhu akundipa 100 rand. Ndikafonera umwe shamwari andachitaura naye paFacebook, akazoendake kumusha anonzi Dickson Frankis, akandibetsera akandipa 100 rand iyoyo, but ndatenderera. Apa ndandiri ndega mukadzi angasungwa vachida kubuda. Ndakafonera hama, hapana akandibetsera. Saka ndichine simba, ndichine mukana, ndati ndichemewo kwahama neshamwari kuti ini makaita chingwe ndokumbirawo rubetsero rokudzokera nemwana wangu. Passport yangu yakaexpire nemwana ndakazomutoresa imwe enda ndakasiya ndakamutoresa cause yake patakauya yaida kuexpire. Ndikasiya ndatoresa, ndikakumbira baba vacho kuti vanditumire, vakanditumira, but zvangofanana kuti hatina passport because taka-overstay aka-expire. Saka ndakukumbirawo kungoti ndiwanewo zvifambisiro chokuti ndidzokere kuZimbabwe nditange upenyu hwangu utsva, ndiri munyararo, ndisingatyi, nekuti kumusha ndinokwanisa kutanga maprojects angu ndichifamba munyika ikwangu ndakasununguka. Ndinokwanisa futi kufamba munyika ikwedu ndisina kudya. Zvino ndinoita kunge mondi, kunge ndakaba, ndichitya mapurisa. Kungokwira tekisi kungoona mapurisa anenge akurova kuti Mwari dai mandisvitsa ukumba zvakanaka. Kwandogara manheru unenge wakudya kana kubuda panze votanga kurwisana.
futi dzorira ndotarisa mwana wangu ndomona achitya ndozama kumushingisa but unenge uchiona kuti haisi life. Baba vanoudza mwana kuti soldier on. Okay, iye musoldier, it's your choice. But mwana mudiki ini ake soldier on for mwana. But zvataisa mwana is traumatized. Akuda kuti kana kaenda kumusha awane counseling. Nokuti violence yawana muno yakawanda. Kushungurudzika kwaona muno kwakanyanya. Saka ndokumbirawo rubetsero. Ndatenda. Ndanzwa imi mechiti muna twin sister. Twin brother. Twin brother. Yeah. Iripi? Ari muMjoburg. Anoshanda? Anoita zvema-shuttles. Ane business rake rema-Uber nema-shuttles. Saka why asinga kubatsireyo maybe kuti muwane mari yekudzokera kumusha? Ndakambodaro. Pane pakambotama masita tisina mari, flat rakuvharwa. Ndisina pekugara kudaro. Pakauya vamwe vanhu vekumusha ndikamukumbira ndandine mubhedha nezvimwe zvinhu zvokuti nditengese. Ndakatengesa mubhedha because iye aiti ane mhuri yake. Saka responsibility yake ndekuti achengete mhuri yake. Inini ndakura. Handingati ndakuda kusvika kuma40 ndoramba ndichikumbira. Saka iye initially anoti iye sezvo asiri akandiunza muno muJoni ndinofanira kudhila nevanhu vakandiunza. Of which kana mama vasina vachiri kuita vanozvani vachiita life yavo because handizodi kutaura zvisiri izvo because ndimai but havanioni the seriousness kana kuti the situation I'm in. Anondiudza kuti yakambotambura I should continue to try and get mabasa but hakuna kwandoziva uye kwaanotaura kunenge kuchida transport senge kunana Rivonia Senten uko kwaanozivana nevanhu. Anondisuggesira kuti ndiende ikoko ndichinoshanda but zvese handikwanisi because ndichienda ikoko vanoda mapemiti. Ndandikaita caregiving online vanoda munhu aita practical neproper certificate waiburitsa out handina. So iye anokudza kuti inini ndingangokutakura nhasi ndokuisako asi handina because ndine family. Saka hakuna last ndakatombokumbira kuti rai tokumbira urara mumota mako sezvo ndine mwana harikuna mota chaiyo chaiyo yanga changotenga akaramba. Instead ndakatozonyara paflat pandogara torwa namwe mai ndeve kumusha asi vakapedzisira ndakuvaonawo sasisi vakanditora mu1 bedroom yavo vane vana 4 asi takatsvikidzana tikakwana kusvika mari yebhedhi yaifanira kunge iri yebhazi yangu yapedzisira yatsvaga imba ndisisina munhu anondibetsera. Saka ndakatozoona kuti kutaura munhu asingadake nemari yake akufokasa sekutaura kwake kuti anofokasa nefamily yake. Baba vemwana kana vasingadi kutora mwana wavo then there's nothing he can do. Ko you are mine. Amai is now almost 6 years. Taitaura ukataura ungati you are bringing more cases to yourself. Dzimwe ndozofunga kuti pamwe muromo wangu kana kutaurisa kwangu ndiko kukuita kuti ndisawane because vanongokudza kuti
anti iye akati nditaure newe kuti uye kunoku ndiye murume wako, taura naye. Vakungosaidzira ikoko kumukwasha wavo wavaiti, but vanokanganwa kuti zvisimbisike zviitike. Vaiziva kuti I was never going to come kuno kuSouth Africa kana mai vangu vanga vasina kuisa stamp yekuti yes tawirirana nemukwasha. Asi stamp iyoyo ndio yakaita kuti kana ndichitoti mai vangu havangambozondirasi. Anamboziva kuti hey, zvataiona mumaAfrican movie vana mama azuka zviya zvinoitika kuti mai vanogona kuchinja unhu. Semunjoni kunokuka hakuna mbuya, kunokuti nana ausi, nana anti, nana nana, hakuna gogo, hakuna tete, kunana sister. Chero vari mai guru, mai vamai, sisi vamai, unofanira kuti sisi. Saka namai hatina connection namai. Ndingataura because I've tried. Ndapfugama. I remember last year takugadzira kupinda mu New Year, tenga nyama, vanhu vachita braikos pamaflats, vane nzvimbo dzavanogochera muri Pamba. Ndikasvika ndikapfugama ndikavati mama, kana pane chandakakutadzirai, ndikumbira mundiregerere. Ndakakumbira regerero mukoma, zvandoziva nezvandisingazivi, zvandakatadza nezvandisina kutadza. Ndikati titanga New Year ya 2025 ndokumbirawo kuti tibatane, ndoda kubetseranawo nemi, tibatane ndikwanise kudzokera kumusha. Vakangonditi ndinopenga, vakaseka. Vanasikana vangu vanga varipo musi wacho, vachitotandara. Ndo vanga vachizonyaradza kuti mama hatibudei tiende kunoona vamwe pamusoro perufu panenge vachiita mafireworks. Asi havana kana acknowledge kuti I'm trying to find kuti what went wrong. Maybe naivo was also traumatized, but ndaiti moyo wangu unogona kuoma, but haiwa vakashinga. Amai ava ndiamai vekukuberekai? According to my knowledge, ndisingazivi because sezvandambotaura kuti takawanda. Pamwe mai vangu vakafa, tikanzi uyu mutwini wangu sezvo pamwe tiri gore rimwe chete vakati matwins, because I failed to find why kune selection. Out of 3, only 2. Even pazvinhu zvese kubva kukura vanotiziva isusu from primary taigona ndaidza Stanley primary, but kugona vasingaoneki because you end up not having confidence. Kuchikoro unoenda kuchikoro nemagamba because baba vari kufara in another way. Uko magirlfriends mai vanenge vachikuudza kuti baba wako is like this, you know. Zvazvokuti zvavafanira kuti ndiri frustrated nezviri kuitika mulife, ndotuka mwana kuti baba wako vadai. Hazvinei nemwana izvi. Handiti kauchirova wakafanana baba wako kudai, so uzozvibvunza kuti okay, ndingoriwo a victim, but kana zvandidamage inosvika ndakura ndosara ndazouya kuvanhu kuti vandibetsere zvisadamage vana, because I have to break the cycle, because ava acknowledge zviri kuitika mulife kana kutora responsibility. Ndosara ndakuzozvibvunza kuti ndimai vangu chaizvo kana neni ndine mubvunzo usinawo anondipindura. Ndakambobvunza madzisekuru angu, ndikapinda mufamily group kuti ndokumbira enda kumusha, ndikaita live Facebook. Ndakazoita mistake ndakuda kutega vamwe, angati nditege manje handizivi zvemafoni zvekutega, ndakatega ichidelete ameno. Ndazoona pasisina, but munhu wese akacomplain. Ende paFacebook ndaitotaura kutoti vanhu ndokumbirawo transport yekuenda kumusha nemwana wangu, hatisina pekugara, zvinhu zvakaoma. But vakaona hama dzakatondudza kuti ndinopenga kutinyadzisa. Ndikati vana sekuru, bvunzai sisi venyu 1 2 3 zvinhu zvakamira so. Handichazivi, ndomurombobvunza kuti ndimai vangu here kana kuti makangonditorao kuti sezvo baba vangu vachiita vana vakawanda munzira umu, pamwe vangu vakafa, mukati uyu asara ari ega, regai tivabatanidze tingoti matwins. Because selection yacho inini ndairespectwa ndiri kumba kwangu. Vaiuya mama vachiuya kumba kwangu kumukobhako, vanhu vanotovaziva kumukobha 14 pavaiuya. Even pavaiuya inde ndakatopfeka georgette, ivo vakapfeka trouser. I remember
takasangana nemwe workmate yemurume wangu anga ari mujunior mani kuna murume wangu kuna baba yemwana akati chef makadi madam makadi kuna mai vangu iri ruvasore ndarire house girl nejojeti rakareba vakasileya zvejoni maisa munhu anenge wakapfeka majins ako wakaita nice vanoziva mai vangu vanoziva shes very smart munhu anofarira kukeep appearance and iwewo ukangoita kunge uri kumashure wakasiyana namo usingadi zvinhu papo inenge iri problem saka handitozivo mubvunzo wamandibvunza unotondiremerawo bcause ndotozvibvunzwa kuti mai vangu kwazini mwana wangu chero inini ndakarwadziwa ndambuya but ndotozviti kana ndakazvitarisa ndotozviti handifaniri kuita zvinhu zvinonyadzisa kana kumukwasha ndinofanira kuzvibata so oraiti chero ndikatsamwira mwana wangu ndofanira kumutora totaurira kusaidi kuti ramukwasha asadhererewo mwana wangu zvinhu zvanechida kutsura mwana wangu handifaniri kuita kuti mwana wangu ajairike kumwe wake but zvondiremera handizivi. Vana venyu vasikana vaviri vakura sei? Chantal first born yangu ndewa 2004 so roughly making 21 if I'm not mistaken. 20 Coco and then second born ane 17 and then last one mukomana ane 13 years. So vese vane vana kana kuti havana vana? First born ane vana 2 4 years nekamwe karusva kakazvarwa manje handichazivi kuti September October ikoko ndasingatozivi futi ndakatongoona kwaane muzukuru asi mbuya vaizviziva. Imi amai yangu ini mai handizvizivi. Samakatamborowo ipi mazinzoti kwaane mwana? Unoita roho ipi wani kutonoka chaiko kuti upinde ndotodairwa padho izvozvo pavaigara vakatuta handizivi nekubirwa kwandakaita foningu handitozivi kuti ndokomiketa naye sei ndototi ndakatoti kune mutini wangu ndokumbirawo nhamba yemwana hapana saka wakutozama Facebook uyu number 2 uchida kutaura naye ndakasangana naye ndikataura naye kuti ndipo manhamba anongoti okay zvatopera. Vana ava asi vanoziva henyu ndima mairi? Havanoziva kana tiri tega nevana here kutoita majokes kuseka mukaona tichiseka pamogona kuti aiwa mai ava kani nevana vavo zvakarongeka ngakungopinda mbuya washa. Ko iyo uyu ane vana vaviri anoshanda? Anozviitira zvemaoko anoita she's a beautician by profession anoita futi zvekuinstalla mawig achingodaro. Ko umwe wacho anoshanda? Vakangodzidziswa vese nambuya kuita izvo zvemusoro zvecosmetics chichi. Uyu ari kuita beautician ndiye ane nankire certificate yacho nachichi asi inature vanongogona zvese zvemusoro kuruka everything. Sautaura kuti vanowana income? Ungaiti income kana wachiperekedza mbuya pavanenge vafunga kukupa vanozvitorera toti vanozvioresa vakaona kuti mbuya vasi vanozvioresa. Asi vana havamboitawo effort yekubatsira mama? Vana vangu handimbodunyepa especially uyu number 2 aitry pese paanoita something ofuti ndotofila bed ndini ndotozopedzisira ndatonyarara kuti instead of inini mai ndichipa mwana ndini ndakuti mwana wangu kumba kuna hopfu kuna chaka ndenda kufila kuti no inini I never even played a bigger part kumlife make anditi then ndini ndakusvika ndakuchema futi I end up feeling embarrassed or ashamed if I may to say because ndini ndofanira kuprovide mwana wangu shelter zvino anga ari kuchikoro achiita grade 8 akapasa grade 9 akagumira halfway nekushara ndikamuwanira nzvimbo yechikoro mbuya vakaramba vakati vamuwanira nzvimbo like she stops every time ndichiita maeffort zvavafanira uyu as much as ndiri kutambura I always put education yevana pamberi ende mwana akandiropafadza kuti handinambofera ndabara zvidomdom vese vari intelligent from first kusvika kulast year mukaona maripoti avo munoziva kuti munotondibvunza kuti then what went wrong.
asi uyu ane vana vaviri kutaura kuti wokutanga ane 4 years matane 4 years firstborn uyu mwana wemusikana wokutanga I think 4-5 years anofanira kunge asvika 5 years 4-5 years anenge ashandira ane 5 years izvo kureva kuti akaita mwana around 16 years yes anga ne 15 yakazobara ane 16 kufanana naamai yes ende baba vacho hati vazive cause uyu ameno vanenge vachitaura kuti ndinhingi mbuya yacho cause inini pandakaziva kuti mwana nepamiri ndakatora mainini ndikatora sekuru hanzvadzi ava vadiki kuna mai vangu vakagarawo zvesho handidi kunyepa vakagara pasi tikabvunza kuti tizive kuti mwana baba ndiani mbuya vakapinda vakati makuda kudya maroro handizivi hangu pachishona cause ini chishona chandoziva mwana kuri kuti amitisiwa tichida kuziva rudzi rwemwana zvimwenoya zvinozotevera asi tichiziva kuti mwana ari kubvepi asi zvakatsikiwa dare rakagarwa kwakangoudzwa vana mainini vangu vakaudzwa kuti ngavasapindire zvinhu zvekwachingwena mainini vangu nanhasi zvakavarwadza zvokuti nimwe mhosva imwe yandofanira kuripa asi vamwe savaone how serious because mainini ndimaiwo futi mangwana ndoona kana kumamisha uku vachigara mumatare vanokudza kuti mune mhosva yamakati because kana ivo vachiramba vachidzokorodza even now ndiri muno muSouth Africa yave 5.5 close to 6 years ndiri muno vachingoti maka ndoda kukubetsera mwana wangu ndo vanhu vanga vachikwanisa kundibetsera kuenda kumusha cheko kutoti tatenga tiketi because ndakaza musanipe mari tengai tiketi asi vanogara vachindudza kuti maka nditi ndisapindire zvekwachingwena ndiri kukasivanda so that thing ndotoona imhosva but anotora zviri lightly ingwani vanotaura ingwani mama vacho ari kungondimhoresa havazivi kuti still cause kana vachiudza inini mukuru wacho inini neni ndakura ndave matured kuziva kuti this is wrong vakazama tichida kuziva kuti mwana ndokupi vaipinda mameseji kwakumuka chichi kuita kunge pane confusion but kana dziri mhepo wechitu futi uyu amuzivi futi wechitu ndoziva wechitu ndo vana baba vacho vandaitaura kuti inini pandaitotsura ndichiti ndigadzise mwana kuti okay even one handiti uri right even zvese health wise uyu ndiani zvingakuzwa kuti cousin but cousin yakazochinja kuva mukwasha hatichazivi kuti papi uchitsiura unonzi unoda kuonesa siyana nevana vangu ndindarera asi vana vachona ndevangu ndini biological mother ndine chishuvowo chokuti vana vaiti dekwayo chinzi ndakamboti ndikuda kumari kana kuti mukwasha even ndiri kutotambura izvezvi handisati ndakambosvika kumba kumwana wangu ndinovaona mutauni anototi mamazala vakugara vese murudzi waimurume wacho ndokumusha bhulawayoko asi chinozondirwadza ndechokuti achiziva uri ndakamuona ndikataura naye kuti mukwasha ndokumbura uite the right thing handiti uchisvitsa mwana wangu ndikamuudza kuti even uchirorwa uchanororwa kunana mbuya ndovanogamuchira esi tongomira sana zverunzi kuvakwasha but unongochiziva kuti mari yagara haisi kuuya kwandiri inoenda kuna ambuya wacho but ameno zvese kwavari zvavanostopa vanongofunga kuti mari zvanofanira chikoro second born yangu ndakamuwandira nzvimbo hanzi uniform haina kunaka ameno kuchikoro kuenderwa uniform here ni mwana ruda kuchikoro kwakaita so asi zvese zvichikoro zvingodzidzisa kungowana nzvimbo yechikoro yemwana ipapapo kwakawana uyu bhezari apasa chikoro kutori nemaprincipals ekumusha atori right nditozozva ndotaura ndikavaudza situation yangu because at least nenazoza kuti rurimi rwedu tiri kuunderstand tiri kunzwisisana kuti baba ndine problem so mwana wangu akadai so ndoshanda mabasa madiki vakabvuma kati ngauye kuchikoro asi mbuya vakati ndaiwana nzvimbo nanhasi mwana anaodzokera kuchikoro angadai izvezvizvi ari grade 11 because akadimbodileya futi kuenda kuchikoro so imimiwo kusaidi kwenyu hamuno wamurikumbofambidzanawo naye zvakana ndowanepi nguva chishuvowo chokuti ndiwanewo munhu wekufambidzana but anokuandastanda nopi because pandakambozama handidi kunyepa munhu achiti anoda kukuona iwo pamwe uri pabasa woti pamwe kana ndabva basa ndiona wasvikawo mwana waari kudawo attention yako asiko mukaona wanoti ndoda kufambidzana nawo amaya
ukaona munhu but anofanira kuziva kuti situation yangu cause inini haindofanira kuva honest. I'm a wounded lion and ndichadawo munhu ari patient. I have never given up on love but ndikurwadzwa ndikushuvawo kuva neshamwari but inenge ichizivawo zvandiri. Kana muchiti zvamuri dambudziko rese ramataura pano. Zvimwe tinozotaura but munhu ndechida kuti munhu azive kuti ndiri munhu anofanira kuzvishandira. Handisi kept dog, kept animal. Munhu anofanira kuzvishandira nechiziva kuti tikabatanidzana musoro tikaisa musoro pamwe chete tingari life but pari zvino so far andoda kumbogadzirisa upenyu hwevana vangu first. Imimi kuona kwenyu, why do you think kuti, because ndakateerera nyaya yenyu kubva kokutanga kusvika izvezvi, seems like munhu wese wekumhuri kwenyu haanatsi kuva nemagnet nemi. Yes. Why do you think everyone kufarire? Chii chingava chikonzero? Freedom of speech, my guts. Even mai vangu vanditsugurira nawo madays ndambowa reminder rimwe day kuti murumemba pamavhunika gumbo Marwan did. In fact vandifungidza vakarwa nomwe musikadzi kugweruko anondozikanwa futi mukadzi wachona because kudhara aimboita zvekufarawo. Mukadzi uyu akadanana nababa kana kuti anonzi akadanana kana kuti vaida kudanana. Handiti brother yemukadzi uyu yaiva yakandipfimba. Saka mama pavakaziva because padhays achona ipapo zvendaidazve zvekutaura kuti mama ningi because handikana wakukura wawo wechisikana kuti mama pane ningi arudawo shamwadzana neni chii. And aiva ticha. Mai vangu vakabva vaita zvekuseka. Mutini wangu ndobva avaona baba vangu vane mukadzi uya uya vachitandara vese ndobva asvika achiudza mai vangu. Mai vakabva vaseka vanzi baba vari kuda kuenda kunoita kuti mwana aite ambuya washe ivo voita tsano hameno kuti vice versa. Vakabva varwa mama vakabva vadonha zvisizvo ndobva vatsikirirwa ndobva vavhunika gumbo. Vavhunika gumbo vakazvimba. Saka pakuzvimba baba vangu vakafunga kuti kuspray naenko kana kuti yangotwistika mbijana zvichaserera tichitova but rakaramba richizvimba gumbo. Baba vangu vaenda kubasa nanaoenda kuchikoro nanisaenda kuchikoro. Pasofa mudining ndo pataisa bhaketi rekuti vasumuke mbijana vagare pabhaketi waita toilet ndini ndairasa. Ndikabva ndafunga kuti ndinofonera sekuru vangu vamwedzi vakazova munyai wangu vandiri kuti vakazoshayika. Ndo vakabva vauya vakatakura mama wangu tikaenda kuGeneral Hospital. Tasvika apa ndiri mwana wechikoro. I think I was Form 2 kana kuti Form 3 there if I'm not mistaken. Vaenda kuhospital tasvika vakanzi vapiwe bed vaitwe scan vakaonekwa kuti vanga vane mabhonzo angafufunuka akreka mukati saka vaifanirwa kuitwa operation. Baba vangu apa havasi kuda kuti mama vaende kuhospital kava vaingoti small nyaya saka paizobuda kutaurwa kunzi mwana aendeswa ndaipinda pama1 ende ndakamapinda ndakavatakura mama ndiri 1. Remember chiuche chekuGeneral Hospital chaifamba chirova zigzag chisina chiti enda kukiu akati enda kukiu akati mongozva kuchipatara kumusha mombogara. Hazvina basa kuti uri munhu mukuru kana kuti mwana mudiki. Ndakaenda vakapiwa bed vakaoperatwa. Ndichienda kumba kumunin'ina wangu ndakasvika ndikarohwa. I remember ndichikanda munin'ina wangu nepawindo. Taigara kuAthlone that time. Mukanda nepawindo ndakarohwa. Baba nechimwe chitrobhu chachakagadzirirwa inini so because pese panotaura chinhu inini I was always chinenge chiri wrong. I don't know kubva kudhara I talk. That's why even panachitaura papa nchiti kudhara I used to take it as a compliment kunzi tsana because ndandisingadi kuona munhu achibatirwa. Panenge ari wrong ndandisingatauri nekudherera but ndaikunongotaura kuti izvi zviri wrong. Even kana vanhu vechikoro ndakamborumwa nemumwe mukadzi mama futi vachirwa negirlfriend imwe yadhedhi vaipa saloni yamama vachiti ndibosi mama adzoka kubva kuHarare.
amene vaizviti danhako vaidana vaivabarika vakadzi vaiva pabarika remurume 1 but ameno kuti vangaoneka kushamarika nadhedhi. Ndakarumwa nzeve kusvika mapurisa auya pacentral paya, ndarumwa nzeve ndichakuteverera mama wakurova nechitanda chedry because ane madry ane zvimasticks zvezve vabvisa chihedhi vakurova kuti handisi because I didn't want, nhasi mwana wekuti ndikaona mama wangu vakabata, especially mama wangu ndaigona kuita musikanzwa kuna baba wangu dhedhi, ndaigona ndindaenda kubhora nadhedhi. I'm daddy's girl kashi kashi. Even chero ndiri wrong I'm daddy's girl. Kana ndiri wrong kungoti vari kumusha and havanawo kuti vatuke varungu vanenge vachivatumira shuga ka hazviiti. Kungoti yes. Baba yenyu? Baba vangu vari kumusha. Vapenyu. Ende mutori good contacts? Tiri good contacts niye yekuti phone plus nekushaya mari yekufona kumusha because kana ukafona kumusha sadhani kuti titaure nyaya. Last time ndakaisa 50 rand angova kuti dead azvinhu zvakaoma ndokumbirawo muti ndiuye kumusha but hauva explain what's going on background. Vachiri vese naamai? Mai vangu vakatosiya baba vangu ndivo vachiya kunoko vakasiyana zvokuti dai vaitoziva but communication kuti uvafonere udicho ukatuma munhu kuti uudze an outsider ndandichimbofila kuti ndikaudza nhingi kuti ataure so pamwe vanoona kufunga kuti ndavanyatsa but unongozoona kuti upenyu hwakangooma because baba vangu ndivandaiziva kana kuti mari yavo kana vakati kuna mama hakuna mari ndindaitoziva kuti inogara pakati. Ndaigona kusvikana mama vangu ndototi ndanhonga mari ndichitira kuti imwe usatorereka unenge uchiburitsa mbichana pavanoenda kubhora pepe pachiitwa maafter party Gweru United whatever kunana sports club ndaiva nababa vangu saka pamwewo futi havatonyepi vakati like father like daughter vanenge vachotaura chokwadi. Mataura imimi kumashure uku mukati maidanwa kana kunzi hure from age of 5? Yes. Why? I was raped na bamnini wangu step brother yamudhara wangu tiri kumusha. Taiti taimboenda kudenzwa uku ndokumusha kwedu kudenzwa kwajana kumusha saka this other time I think vanokuti kuguruma because pataenda kumusha that time taigara chienda namama and then tozodzoka kana zvikoro zvakunovhurwa after Christmas tobva tadzoka but that time takanosiyiwa kumusha namama because pane time mudhara wangu akanzi akapfimba here cousin yamama akasiya zvinhu akatanga kunzwa nemanext door saka pakuti vachaita kunge vachiuya nesu kumusha and then ivo vodzokera did vasingazivi kuti vaone kuti kana ivo vasipo pane vanhu vanouya here. Takasara ende panguva iyoyo taiti kana tichienda kumaminda animoza kwarusape makomo kana tichienda kumadoro kunorima mukira makisensen saka nguva iyo gogo vaimuka nesu because bamini vavo vandikutaura ivavo vaitwa neclaim yekunzi property vaiba saka hapana munhu kana aisiya dhora kana achibuda nobuda wakiya but I don't know ndopandoshamsika kuti chivanhu chii chakaitika because mbuya vangu vaisititora tese asi musi uyu vakatora mutwini wangu vakasiya inini ende havana kusiya vakiya zvanga singambosiitika nguva yese bamnini vaimbozviita but uri mwana dzadzisina brain dzasikakurumidzi because vaiti kuitirai ndikuudze ngano vaimuti mudhanduru mudining vachiudza ngano pepe mutino wangu anenge ari uko ini ndiri uko vaigona kutora ruoko rwavo. I remember vachindibatisa nengo dzavo but it would feel wrong. You could feel it's wrong even ndandiri mwana but I could feel it was wrong. Then kana yanguva yekuenda kunorara vati huyai munorara but that day havana kukiya havana kutitora tese. I remember ndichitiza mukicheni yagogo adiki because isusu kumusha gogo wangu vanga vari vakuru vanga vari barika and then because vaivang'anga ainzi
havachakwanisi kuita because vakaita vana vaviri matwins also hanzi trust nandichazivi the other name vakashayika saka vangosara baba vangu chete. So vakabva kudhara hanzi kwaikumbirwa kunzi like kana sekuru vakuda vamwe mudzimai handiti oro mbuya vangu vakashara kuti best friend yavo ende rainakidza barika reoro handisati ndakamboona barika kana nendaitori yemhura tichikura because even I remember machristmas mitambo kana magames nambuya tasina kuti mbuya ava kana kuti mbuya ava uko kwaibikwa sadza uko kwaibikwa usavi taidya tese kana baba vangu achitenga hembe dzechristmas zvanambuya mazambia matenesi chichi zvaitengwa zvakafanana kwakusina uya kunzi kala yanhinge yakanaka kana kuti kala yanhinge yakadi tiri vasikana vachiita magames taitwa tese. It was very peaceful but pakangofa sekuru kukafa sekuru kukafa gogo vadika mhuri yakatanga kuva nemaclashes aiva nawo whereas dad vangu I don't know maybe kuti ava vakawana vangozvibvisa vega and that was it. But mbuya vangu I remember ndabatwa saizvozvo ndichibleeda ndaiva dress one ndakata dress one radhidhi vangu rechristmas because zvese isusu taitigwa namai vedu I don't want to lie and I pray kuti dai hunhu haiva namai vangu kumusha huri hwaunganawo kuno I should have gone far because even nesimba nezvinhu zvandoita ende ndichavaitira handitomboregi because ndivo vandoziva mai. You understand? But zvangotsika kunzi sataurwe nezvemusha but zvakandirwadza because mbuya vari kusvika ini ndiri kurwadziwa ndiri kudza mai vangu I remember ndichivaudza kuti mama ndiri kurwadziwa dress ranga randitengerwa nababa vangu pamora kugweru rari rewhite rine maruva but rakapiswa dress ruro kana dhidhi vangu havana mboriona kuti rakaendepa ini baba vangu vazotanga kuziva manje ndatova mai ndatova mother of three kwete kuti chi ende nditaura I don't think naivo vachiri kuunderstanda kuti what's going on because neno ndakangotaura nderekana ndataura ndafiswa kuti ndakatoregerera akatondiita than nyakunyarara mai vangu ende ndikafunga kuti ndakura kuti okay 5 years ndasingazivi chinhu chinonzi murume kana kunzi chii but instead of kundicomfort ndaidziva kunzi kushata muromo unenge chii chedhongi kufanana nababa idiot kutyoro baba kana vakasabhadhira school fees mai vanoti oneniwa handichadi ndaneta nekuti baba vako zvinhu vakatorerwa zvinhu musaluni because kana usina kubhadhira levhi kakumusha maipinzwa muschool bus Stenge Stanley was very strict yaikuisai mese muschool bus I think yange iri levy bus levy tatina mboiita zvikwereti zvanga zvawanda kwakuiswa kumacourt vanoti macourt messenger of court whatever vanoatacha property vakauya vakatorera mai vangu zvinhu ndakarova ndikazvivhunga izvozvo ndakura unozvivhunga kuti ndindaishanda here kana kuti kozi uyu haana kurohwa mutwini wangu ini ndakarohwa kufanana nababa ende ndakafanana navo zveshuwa but was it the reason? You know that animosity ndaitiza kumba and I don't want to lie ndakatanga kutiza ndine 5 years but ndichitiza I never caused any problem to anyone ndaingotsvaga sada ndakatanga kutiza ndikaenda kushamwari yamama vainzi mai nono vaigona kuchengeta vana vavo zvakanaka and I wanted that peace ndikatiza futi ndikaenda kukwana sekuru vangu nokuti nemhuri yavo vaiva ndaingoda kuye kunongonzi kune peace kune unyararo kwokuti munosekawo taiziva kuti dhedhe vakauya tatodzima malights pairidzwa yamutukudzi tozeza baba neso taitoimba iyoyo Friday taitoziva kuti this day vakadhiniwa ukoko kuchatoya kumba kuchitika something. Ndinatsoona kuti kukura kwacho kwai kune minzwa chaiko chaiko. Kwaiva kune minzwa because I remember usvike pamuri nhasi ndakamboenda kumapurisa ndikataura kuti I was raped. Ndakarariswa ndini mujeri Friday. I remember kana kune vanhu kugweru vanoziva pane pamwe painzi G West Malapi pana Chase padhuze nepark so
ndopainda vana vanenge vatiza kudzimba. Kana mwana wako akatiza pamba vaenda painzi Joyce Malapi aivazi main house zihombe. Ameno anzi murungu anga akasiya akashayika here akasiyira mushando wake kana kuti hakuna kuzowanikwa hama. Saka aiva mushandi wake mwana wake ainzi Chester, so aigara ipapo. Vaiti imba inenge isati yapera votsvagira dhoo vorentesa. Kana vanasisi vanenge vachitengesa miri vaya vachigara unongoiswa dhoo inenge isina floor, unongozotsvagira kana chikapeti chako. Vaiti chero nestress ukarohwa kumba ukasvika kune umwe waisvika uchigamuchirika, hapana munhu aikuti enda kubhawa. Everyone vaiva nethat perception yekuti vanhu vaienda, but hapana munhu aiti enda ndanotengesa kana kuti dii. Engwe like family wanangangowana mari yelofu kamunhu wese mangutongodamburana lofu rere. I remember ichita cold water because papasina huni. Vanhu votoisa shuga tomwa. Zvaingonakidza kuti uyu ndibhudhi vangu uyu ndisisi vangu. Just that sense yekuva yokuda kudiwa, if I may say. Ndo yaita. Nekuda kwenguva dzedu mambotaura imimi mukati munenge makaisirwa something mujuice because makaita pass out mukazomuka nyama dzichirwadza, ndo pamunoti makabatwa chibharo mukazvara mwana wenyu wokutanga. Yes. But makura kudai, did you ever try to reconnect neshamwari dzenyu dzodzedze dzamaifunga? I think even the guys I did but vamwe hapana. Pane umwe one until now he is now an environmental health technician. You know what, I feel sorry, I feel bad, you understand, but kuti understand yanototaura kuti hazvishuwa chero ukanditsisa DNA I did not touch you, but ningi naningi. But then now the thing kuti unomuwanepi mwana uzi ari kuHarare, mwana unzi akaenda kuBotswana. Ndopandaikati ndichitarisa life yangu kuti why nombofamba kune vanhu nonamata wozoti some things are not normal. Like ndichiku-explain naye umwe munhu anotaura this is not normal, because zvinhu cannot happen not once not twice but plenty times kumunhu wani. Munhu wani nogona kuti ndarepwa nhasi, warepwa mangwana, warepwa kana nini. I don't believe it. Nozobelieva kuti zvakaitika though, but ndiri magnet yerepe here? Why ndisiri magnet yehappiness? Why ndisiri magnet angoda kuita rabhishi yake anoita? Handina justice. At the end of the day ndine chingodzi benzi, hapana justice. Okay, even vakuru vachona okay kuti okay vanhu vanga varipo ngavauye kavaite DNA test, hapana kasumuka musoro. Instead ndakatodzingwa kumba. I tried kubvisa mimba. Mwana wangu iye ndakapedza nampasita kuti Ruvarashe. Iye akanofarira kunzi Mbalendle. But amuzati Ruvarashe for a reason, you're a desert flower. Pawaifanwa kufa Mwari akati no, hapana chandisina kudya nemimba yemwana wangu. Chainzi don't. Elephant iye I remember muningi wangu ari mudiki akakambira akadambura by mistake rikabuda mukaka karisa akazvimba so anonoponera kuGeneral Hospital. But ini ndakazviita mukoma hazvina kushanda, kutorara hope kumuka. Mushonga wemakonzo ndakaumwa hazvina kushanda. Instead ndakaenda kuHarare ndatiza baba vangu achida kundirova. Ndikasangana neimwe crew yaitozviraramira muHarare mutauni, vamwewo vezera rangu, asi nditori bharanzi rokupedzisira vachienda kupati. Neno ndateverawo kandine katumbu kangu asi kanga asati kakuonekera. Vakati uri kuona iwo hanti hatina pekuenda, ini ndawana boyfriend yangu but haikwanisi kugara newe because ndinoda kugara nemunhu. Saka iwewe uyu mufesi akati uyatisangane ende unoziva kuti vanenge vachida vechidiki, iwe unongoti worara naye wozomuti mimba ndeyani? Ndeyake. Ndakazviita mukoma ndidunyepa. But kana munhu usiri wenhema hazvisiri mauri. Ndakamuudza munhu ndakagara naye mufesi yainzi Manuel. Mhuri yake is a good family. I don't want to lie. KwaRusere vagara kumabhoreni. Ndoga achitaura even kuna baba vemwana wangu ndakamutaura kuti vanhu KwaRusere. Ndakaenda ndikagara
tikaenda nogara kuGreystone Park uko haayanga negirlfriend yakewo vachifara achiuyawo nezvima-STI ake, but my heart yairwadza kuti this guy ane bhebhi rake, of course harisi bhebhi rake nderemubhawa, but vanoziva napamaarrangements avo. Why inini ndakumuita kuti afile somehow? Ndangomutora pasaidi ndikagara naye tiri two. Of course mama wake namasisters ake vanga vandiza ndakapfugama ndikamuudza sha I've got something chandinoda kukuudza. Inini when you met me I was already like this and handizivi. Ndikamuudza hosi cheshe kuti ndakapitawo tatekele ndikapekedzawo mabhururuwo ndikaspaikiwa ndangoreperekana ndamuka ndakadai. But pawakasangana neni papa inini because iye angasingatomboziva kucalculate mamonths. You understand? Indaiziva kuti alright ini ndiri kubara muna June. Iye angasaziremembe kuti izvokalculate se ndamuudza kuti mimba yedu ndeyaJune ende zvesho kana uzowo vabereka kavaudza kuti mimba yangu iri kuzvarwa June ofu izvi zvaienderana. But ndaiva ndine that guilty conscience kuti munhu uyu ende aindibata zvakanaka ane musikana wake aitouyawo umbozama kushungurudza. Ndamuudza kuti okay I don't mind muri mese. But yakazozviudza achiti I need to change, uyu musikana anofanira kusiyana naye ndichengeteiwe nemhuri yedu. Zvakandibata kuti this guy is so caring. Ndatozonzwa recently kuchinzi hana mwana. Sister yake akandifonera kuti shosho mwana wako haasi mwana wedu. Ndikati no, to be quite honest I'm sorry, haasi mwana wedu. Ndaitorevesa. Vana mbuya vangu ivava vakatombozama kuenda because mai vemukomana iyeyo wekwarusere vane umambo kuvarusapi tiri padhuze nepadhuze. Mbuya vangu vakaenda zvekuti agara nemwana wedu saka ngavaripe mimba ndeyavo. Ndakataura pamberi pasabhuku ndikati neruregerero mbuya vangu ndavaudza kuti ndavaudza ende inini ndaiva ndiri desperate but these are good people. I cannot, hapana chavanorepiswa. Vakaregedzeswa. Alright. Saka imimi izvezvizvi sekuru vakakubata ichibharo varipi? Bamunini vakashayika ndibamnini. Bamunini. Vakashaya. Vanga vakura. Anga asina kukura, anga achiri echidiki. Alright. So imimi parizvinezvi mataura kuti ime rubatsiro rwamakuda nderekuti dai makwanisa kuwana something chekuita kana kuenda kumba. Yes. Anditi. Nditovimba kuti nevateereri vanenge vakateererawo vari kunzwa ende tinovimba kuti dai mawana a quick recovery, a quick counseling, a quick help kubva kumhuri yeZimbabwe dai zvaiita. Asi kuno kuSouth makaunzwa nani? Kunoku ndakaunzwa nemurume wangu, baba vemwana wangu. Akamboya kuno? Aiyo. Zvakaita sekutaura kwandamboita takasiyana. Handiti tasiyana ndobva ndatakakushandira. Akadzoka takaita reconciliation according to him nezvaaiita. Handiti bamukuru vanga varipo. Even ndakatonyora affidavit, ai mabasa machera, I'm sending my wife and Junior Ashley machera to South Africa. Handiti ndichitoonawo bamunini varipo, ndichitoudzwawo kunzi mama vangu vari kucommunicata vese. Neno ndikati aiwa zvivaiziva kuti handimbobelieve. Ndikati ndinoda kunzwa kuna mama. Mama ndizvo here? Zvikanzi mabasa ariko kunoku. Zvatogadzira uchitosvika unenge wakudi wakushanda. So along the way uyu awana zvaanoda tasvika ava vatorawo mari yandandinayo because nani 250 US of which ndatokanganwa last year ndakapiwa 1200 namai vangu. Kwanzi ndiye kudzosa 250 US ya. Apa wane renti school fees upu 1000 imwe ndichakupa pa 250 amenomba maranzi zvino inenge yamari. Asi ndakapiwa 1200 ekunzi iyi ndiye mari yako yaunogara uchichema kuti dai wakadzokera kumusha. Ndikati ndodzokera sei nemwana? Paya ndaikwanisa kukwira vandizi mabhazi ayama 300 here patakaya 300 400
kukwira bhazi taitokwira kugara zvakanaka kutoenda nezvinhu zvokutengesa kumusha. But panenge pasina option yekuti uite. Murume wangu ndiye akandiunza kunoku kwakutori nemawitness. Ndakatosiyana naye akatomeka sure kuitira kuti vazive vana mbuya vangu vachiziva, baba vangu vanga vachiziva kuti ndikudzokera. Sisters and friends kutoperekedzwa, baba magona madzokererana ndo zvatoda kuona mhuri iri kukura. Ndaziva here kuti aiwa kwanga kuri kudhonzewa kwokuti aiwa ndiwe ndinokurasira gori yaita diki for the two of us. So imimi yamunoti imimi mari ingakwanisa kukubatsira ipo for now kuti dai ndaibata mari yakati zvinhu zvangu zvaikwanisa kuti 1 2 3. Problem ndeyekuti number 1 handisi kuziva kuti mabhazi imari famba. Zvadhisemba here kana kuti anytime handizi. Zvadhisemba iye zvino chikunetsa ndechekuti pana ndishanda anamboora 2 months yese handiti ndo ndakabatira foni yandiri kushandisa iye zvino. Handitori na foni because ndiyo yakabiwa kaku MTN chena notora mari yandainzi ndikuora handina. Zvinhu zvingoti like one problem after the other. Rent ikufanira kubhadharwa muna December uno. Mwana ndiwa ndingori worried mwana yezvinhu kuti ukabhadhara rent alright Christmas yacho na mwana ne hana anything. Baba wacho ndiyo message anachokuratidza hana basa, munhu ari kutotaura zvake zvimwe zvinhu. Soldier on, your mother is at fault. I'll prepare you for the future. How do you do future when future starts now? Mwana anoziva sei kuti alright baba was good kana kuti baba is good when he's not showing or fighting for his child? Because kana munhu chimuudza kuti kuna kuri kutyisa kujoin anofunga kuti dambe ngoma futi dzinorira anytime apo vanhu vanofunga kuti ijoko. Handiti even munhu anotaura kuti right uri mukadzi, umwe akambondibvunza zvanzi uri mukadzi nekusvika kwawakaita hatisi tese tine shavire chiuri. You understand? I can drink alcohol but I cannot do anything. And handi club indotenda Mwari kuti ndakapenga ndiri kumusha munomboza because dai ndiri kunokuka ameno pamwe dai ndatova samwe ndafa but I think dead not alive because kunoku is too fast. Kunoku kune umwe hunhu hwawo ende imwe nyika ikavati little America yeAfrica muno. So right now how do you source yourself? Kudya, renti, pfeka, because ndakakutarisa ino kuona makachena chena zvezvamuri kutaura ndichiona nemaziso handikwanisi kukujadha. Idzi ndedzakupiwa idzi pandaiwachira kudhara pandakazovaudza kuti zvinhu zvangu zvanga zvaburitswa panze wati ndakasvika dzimwe hembe vanhu vanenge vakuselekta zvakanaka zvimaspika umwe akatora decoder chacho ndoshaa kuti anoredi decoder reDS neaccount number achiziva zvichienderana neni rakatorwa. Handiti zvimaruta zvataiva nazvo zvakatorwa. Izvi ndezvokutopiwa kunzi haukwani here wombopfeka mwana ndiye asitori nawo. Bhutsu chaidzo dzamusi kuona yakatsonewa shangu ine shinda kutoshaya zvakatorwa vanhu pakakaburitswa zvinhu papasina. As for chikafu dzimwe nguva ndobetserwa nevamwe vemuno vanenge vachiziva situation kangotaura but most of the times ndandichienda kune vaya vanobika sadza ndomuudza kuti murungu wangu ane mbwa yake ndotora sadza riyana ndonorisuka nemwana wangu. Cabbage musayo haukachipa 3 rand 5 rand ukaona 10 rand unopinda muUsave munotenga zvimachicken necks kana machicken livers 10 rand matodyika zuva rapfara. But for now kurarama nenyasha I don't want to lie. Ndikakuexplainera kuti kandichidii but ndinongotenda Mwari. Tine urombo tinoshuvira kuti vhidhiyo renyu dai raonekwa neruzhinji makwanisa kubatsirika. Saka vanoda kukubatai right now vanokubatai panhamba dzinoti chii? Nhamba dzandakushandisa iye zvino i083 305 5815. Ndotenda. Ndinovimba kuti chirongwa chedu chagumira pano. Tichange takanyora nhamba dzenyu pachitivitivi kuti vakuona. Okay. Ndinotenda. Murambe muchibetserawo vamwe. Tinotenda. Murambe muchititsingirawo
nerutsigiro rwamunotipa kuona chirongwa chedu. Tinotenda. Muswere zvakanaka. Maita basa. Kune vanoda kubatsira, namba ndo dzanga dzakanyorwa pavidhiyo dzakanzi maka. Kana kutinyorera zvakare tinokwanisa kusvitsa message kwavari. Rambai munesu. Until next Saturday, same time. Musara zvakanaka. Musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse Zvaona zvinoitika munomba mupfumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini pane vanorira tirangarire vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumsani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold brew.